zvake akaya kwamuri zviri kuita hakuna ndiri kunyepa pakasi pake akambodzisa zvazviri nani hakuna baba notoda kutoti ukada kutanga kurara naye paipai inotomira asi kuzoti uzoda kurara naye akangoda kuisa zvobva zvatovhara anobva yatorara zvobva zvatondotoswera kuti wochiisa kana uyu murume wemabva angu pamusoro uyu murume amaigiri wangu handidi kunyepa handina problem nawo asi baba ndovari wrong nekuda kwekuti murume kana ari kwangu inini handiti anenge achitoti tikaramba handidi akutoti handichamuendera kubhindura ikoko achazviona ikoko nekuda kwekuti baba anenge achitora ndichiendera amai guru handi muri kuona saka uyu imhesaniso inini nani naamai guru nekuda kwekuti baba vanobva wataura kuti ndikuenda kubhindura ikoko ini kwandiri vakatondidza vakati amai guru vakasunga vane pendi ravakasunga rakabayiwa netsono nekuda kwekuti havasi kuda kuti ndidanane newe saka uyu murume uyo anoda kunyonganisa inini naamai guru tadze kuwirira chekutanga anondiramba amai guru chechipiri ndikauya kumba kwake ndichida zvekurara naye ndikaenda kuna mai guru hapana chinofamba zvese zvokunyepa zvekuti kwanzi kuna mai guru kwandiri ari kunyepa amai guru uyu akaenda mumba kwauyu apa achinoitika akaya kumba kwenyu zvoitika akuita asikuita asikuita kwese kwese asikuita iyo neumvana tarisa kuno kwese asikuita ndakasvika ndikasangana naye kumba kwake zvakaita ndadzokera kumba kuna mai guru hakuna chakaitika wakadzokera kwaari mandakadzokera kwani kwaari ndakatosvika nini ndikatorara naye akaramba kazvanga zvakaita zvazvitoita ndikangosvika kuna mai guru ira pana